Muri Zimbabwe uyaone nyaya yeInternet pachizoipa manje notoona kuti mudare muzara nezuro zvapupu zveZanu PF zvaipomera mapurisa mhosva yekusarekodha mango mashoko apo zvanga zvochinja mastatement apa paita conflict pamusoro pemapurisa aiwa neZanu PF. Saka mupindira munyaya iyi anokurudzira bva subscribe like woturn on the bell icon mambotsvana maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka nyaya iyi inobuda ichinzi hanzi zvapupu zveZanu PF nezuro zvakapokana nemashoko akanyorwa nemupurisa panyaya yepomerwa nhengo dzeCitizen Coalition for Change TSHABANGU vaPatrick Cheza musarudzo dzegore rapera vachinzi aiwa vakabvarura kabhuku kavane nhengo yebato riri kutonga. Zvinonzi muna chivabvu gore rapfuura vacheza avo vanga vaine mutyairi wavo vaChristopher Mutoboni vakasvika pane chimwe chikoro kwaChiromanzu vakasangana nenhengo yeZanu PF vaJulius Kunodziya. Vacheza vanonzi vakatora kabhuku raiva rava kunodziya vachibva varibvarura. Saka zviri kunzi mastatements avo akuzosiyana manje mukoti vakuchibvunziwa kuti avautaura kuti aiwa vakati vasangana aiwa neuye weZanu PF ndobva vabvarura bhuku rere. Ava vari kuti mastatements ava kutaura zvava kusiyana. Muri Zimbabwe taona kuti ava pakutoita conflict patinoona vanhu vemukoti neZanu PF vakupokana nemapurisa vachinzi makadi kurekodha. Muri Zimbabwe tiudze mafungiro enyu pamusoro penyaya iyi nokuti aiwa zvochizopokana. Pinda mcomment section medu aiwa musakanawo subscribe kulike noturn on the bell icon. Tambotsvana maupdates anokupa pano paZim News Live.